vadikani, mufaro wangu kuti tisangane zvakare mugore 2026. Makorokoto kwese kwamuri egoredzva takasesedzwa nenyasha dzaMwari. Ndinovimba kuti makapinda mugoredzva zvakanaka. Pachikuva chino chemhemberero hatigone kutanga kana tisina kutenda dande mutande, nekuti ndo vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande zvinoendeka. My Samba Show is powered by dande mutande. Nhasi ndine munhu anoita zvinogara zvakadaro. Vazhinji vanomuziva, vamwe vakambomuziva, vamwe vachada kuzomuziva. Asi regai tipinde mundima yedu yanhasi munzwe kuti tiri kukurukura nani nezveyi. Makadi zvenyu? Tinosimba. Aiwa, tinotenda. Basi takasimba chose. Aiwa, makorokoto egoredzva kaya. Tatopinda sekutamba. Aiwa, tinotenda tobva zvakare makorokoto emuzukuru. Hatisi. Saka enye akauya akaberekana kaya. Zvakaturikidzana. Aiwa, tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari. Ndinoziva kuti mukati memabasa akasiyana siyana kune mazita tinodaidzwa, kune mazita edu chaiwo. Tisati tapinda muchikamu chino, ini ndikabvunza kuti imimi zvisumei kunyika kuti munonzani? Iyo vazhinji vanondiziva nerekuti Mono Mukundu, asi repachitupa ndiClive Mukundu. So rokuti Mono rakazonga ndere madunhurirwa iyo. Mukuza kumabasa kwedu kwamagitara uko mazita ekupiwa ndo anopfumbira kupfuura rawakapiwa nevabereki. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, tinokutendai. Tinokutendai chaizvo. Muongoro netsvakidzo tiri kuona kuti mabvakare nenyaya yemagitari makapona sei, nekuti kune vamwe wakazviregedza nenyaya yetsoropodzo kuti matishaira zvamazoita magitari, matishaira zvamazodini. Imimi makabva kare, ndinoyeuka ndichikuonai kubvira kare. Makakunda sei? Chinoitika ndechekuti ukatarisa vanhu vegeneration yangu inini tichidzokera kumashure uku, sekutaura kwamaita zvaishoreka zvisingaiti. Zvekuti even kana ukuroora chaiva waigona kumushaya vanhu vaitoti mukaroorwa nemunhu wemagitari. Even mudzimai wangu akatombodiscouragwa nevamwe vepedyo chaivo chaikuti washaya mukomana ari nani here, mwana wedu hapana chinobuda apa. Saka munotozoona kuti vanhu vezera redu nevekumashure kuti utoramba uitoridza magitari pamwe pachida kamukakuoma musoro, kamukakusada kakuramba kudzikisirwa, nekuti kare zvaingonzi ndezvemarombe, vanhu magitari havarore. Ende tikada kutarisisa futi zvipomerwa izvozvo hazvinangodonha kubva mumhepo. Variko vakasvibisa zita racho remagitari. Saka vese vaisoropodza ivavo handu vashore, nekuti vanga vaine zvinobatika zvavangaona. Saka ini ranga rabasa rangu manje rekuchenesa manje. Saka pakasangana kakuoma musoro nekakuda kuchenesa zita racho kuti ndivaratidze kuti no, ndokwanisa kutoridza magitari, ndotoroora mudzimai mumwe chete, ndoita vana vari mumba imwe chete. Saka ndakakwanisa kuzviita. Baba vangu vakafona October 2001 vakataura kuti wakwanisa kuzviratidza kuti zvinokwanisika kuti unokwanisa kuita munhu magitari, wanazoita munhu kwaye. Saka waane maropafadzo angu. Tinovatenda zvikuru pachikamu chino. Tinokutendai Baba Mukundu, nekuti vabereki vashoma vasekuru sekuru Mukundu. Tinokutendai zvikuru. Baba Mukundu ndo vatiinavo panapa. Aiwa, tinoda kukutendai ikoko kunze ikoko. Tinoziva kuti mukati meupenyu kune zvimwe zvatinombotsoropodzwa, pada nekungonzwa, pada nekusaziva, pada nekusazviona zvichiitika. Asi hanzi naMukundu naMono akashingirira Clive akarakidza kunyika. Zvamataura zvakanaka, zvamataura zvandibata zvekuti ndakashanda kuchenura basa rangu. Sei zvakanaka? Nekuti vanhu vanoshora chaizvo mabasa. Kune mamwe mabasa onzi mukadzi wemunhu haangasenze basa rakadai, murume wemunhu haangasenze basa rakadai, munhu kwaye haasenzi rakadai. Sei zvakakosha sekutaura kwamaita kuti paunenge wabvuma kuti ndakuita, chenesa. Zvakakosha pakuti unenge wato pachirungu anonzi representative, watomiririra kubasa kwako. Tikada kutarisa muno muZimbabwe kune vamwewo vakaita sana Mutukudzi, Vanashakata, vamwewo vakauya vachiratidza kuti ibasa zvino. Ende sekubvunza kwamaita kuti zvakakoshera chii, zvakakoshera kuti vamwewo vari kumashure havasangani nematambudziko
nekuti hatingaramba chingoti generation yese yauya iri kusangana nematambudziko mamwe chete. Panofanira kusvikawo pamwe pazvinodamburwa vanoona kuti kuzaritori basa kwaro. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukuta ari kutaurwa. Tikabaka chirungu pane svika nguva inonzi break the jinx, kuti izvozvi zvinonetsa zvinokuhunisa izvi zvirambe zvirege kuramba zvichingoita. Ndinoziva karidziro kenyu kegitari. Kunhasi ndakuonai mauya musina gitari ndikuvakuda. Ndandichifunga kuti muchazombori kwenyaka panapa. Blessing akanga anondiudza kuti uye negitari ndingadai ndaenda. Ndizvozvo nekuti ndinoziva kuti ndogara ndichitaura kuti gitari ramukundu iri rinoita serinokosora, rinoita serinotaura. Unozvifambisa sei? Nekuti rako gitari rakasiyana nevamwe. Magitari akawanda atinonzwa, asi rako unorinzwa kana kuhope kuti ndimukundu. Zvakasangana chikoro nestreet. Pachirungu istreet nedesk. Yabhoswa. Saka kutanga ndakatanga ndiri mudiki kumakore 9 chaiwo ndichiridza yemagaro nayo kana muchaziva. Ndinoziva aiswa netwaini. Kusvika ndane makore 17 ndopandakazondakuda kudzidzira chairo. Saka pandakatanga kudzidzira chairo pachipapapo ndakatora nguva kudzidza magitari muno muZimbabwe ekunze kwenyika ndichisangana. Saka zvinozoita zvangu zvizosiyana nevamwe inyaya yekuti ndinokwanisa kuridza misambo yakasiyana yekuAmerica, yekuDRC. Saka itimes kana ndichiridza wemuno wacho ndinoita ndichiba tumwe uku ndoba tumwe uku zoti panobva buda godzeko. Ayo makorokoto chaizvo, nekuti kana munhu kunyange uchibika haungobva wangoti kana waisa munyu woti ndapedza pano. Tozoona munhu atsvaga kahanyanisi, atsvaga kadomasi, atsvaga kapepa, atsvaga kuti zvibudi zvakanaka. Muri kuzvibuditsa zvakanaka, asi mataura mashoko akanaka anovandudza, anochenjedza vamwe. Mataura kuti zvizhinji, noti kana zvizhinji tichitaura zvinhu zvekustreet tinongotaura kuti ndeicho necho icho, asi imi mati street inoda kubatana nechikoro, inoda kubatana nedzidzo. Sei zvichirapa? Chekutanga ndoda kuti tichitaura panyaya yedzidzo, ndabva kudzidzira mustreet. Ndakatora certificate yepaZimbabwe College of Music inonzi national certificate. Then vandatora imwe inomakwa kuUK inonzi ABRSM yetheory grade 5. Then vandazoita degree randakagraduata 2022. Saka ndichipindura mubvunzo wamabvunza, pane mamasuo anovhurwa nechipo, poita mamasuo anovhurwa nechikoro. Saka pakasangana chipo nechikoro, unoona kuti pane mamadhozi anozotanga kuzaruka anga asingazaruki dai vanga vangori nechipo chete chisina mapepa. Pozoita ukangoita chikoro chete usina chipo, pane masuo futi asingakwanisi kungovhurwa nebepa rega pasina street. Saka inini ndakafunga kuti zvinatsoite matama nedumbu panoda kusanganisa chikoro nestreet. Vadiwa vatariri, akubayira zani ndewako. Chikoro nestreet zvikabatana, nekuti vari kutaura kuti apa pane zvinhu zviviri kapa, panoda dzidzo, panoda chipo. Nokuti tine vamwe vatinotoyemura kuona kuti asi munhu uyu ane chipo uyu adii kudai uyu munhu ane chipo, asi vari kuti kana zvabatana simbi, vadiwa vatariri nevateereri, dzinorodzana. Saka kana dziri mbiri, dziri simbi dzese dzinorodzana. Kudzidzira kwamakatanga kukuridza magitari, ndoziva kuti vadiki venguva yedu, ndiri musikana wakare, ndoziva kunyange zvangu ndiri mukuru pamuri, ndozivawo chaivaona ana hanzvadzi dzedu, ana Lemuel Tsikirai vakanga vachiridza, may his soul rest in peace. Taimuona achiridza tumagitari tukotu, amai vachitutambura, vachiturasa, kudzamara azoita chimwe, kudzamara patakazopedzisira kuzviita zvakadaro. Imimi makafundiswa nani? Makangotanga mega here? Kana kuti mune mumwe wamunoyeuka pazuva ranhasi kuti ningi ndiye inditi, ukati da inodai, ukati da inoti ti, ukati pane wamunoyeuka here pazuva ranhasi? Ndichitanga kune magaba aya ndakazvidzidzisa ndega emagaro naya, asi kuzobva kuyambuka kubva kune magaba ndakuya kune chaiwo ndine vadzidzisi vatatu. Wekutanga ainzi Last Side akazoshaya zvake I think gore year 2000.
ndiyatanga unazondibatisa pekutanga kuti no kana wakubata gitari chero unobata apa neapa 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 neapa. Wechipiri pane mumwe anonzi Patrick Matalala akaunti Ambunji wokumufakosoko. Ndiyazotanga kundidzidzisa makozi kuti pawakabata panonzi G, pawakabata panonzi F, pawakabata panonzi C. Anonzi Patrick Matalala. Wechitatu ndi Isaac Chirwa. Isaac Chirwa ndiyakazonatsondipinza matinoti theory pachirungu, kuti ndichinatsoziva zvinhu zvakaita secode construction, kuti unatsonzwisisa macodes, kunatsodzika pane kamwe kaudzamu karipo mumagitari so kekuti vazhinji vanongoridzira kumusoro, but kuti ndizonatsodzika pazasi zasi zvinhu zvandakadzidziswa naIsaac Chirwa, anove futi the same person akazondidzidzisa inonzi pachirungu professionalism, fanira nyaya dzekubata nguva, nyaya dzekukoshesa zvavavimbisa vanhu, izvo ndazvidzidziswa naIsaac Chirwa. Mashoko makukutu, chokwadi, muri munhu akavakika, muri munhu akadzidza, ane umhizha hwake, nekuti kazhinji ndaona kunyange nguva yamasvika, nguva yatakavimbisana kuti vamukundu svikai pakastudio kwedu panguva yakati ndo yamasvika. Ndosvika patime dzepawachi chete. Kwete zuva. Handisvike kuma10. Ndosvika na10. Matsanangura zvakanaka. Nekuti tine dambudziko kuhama dzedu dzimwe dzezhinji. Hanzi hapana nguva inonzi kuma10, kuma1 kana kuti kuma2. Nguva inoti 10 kana kuti 1 kana kuti 1:30. Saka ndiyo nguva iyoyo. Pamukana uno ndinoda kutenda varume vatatu ivava vataurwa naMono Mukundu kuti vakavabatsira. Ikoko kunze ikokoko tine vanhu vanotibata ruoko. Mufunge dzimwe nguva tinenge tisinganzwe kubatwa chaiko ruoko, asi vanotiita kuti tidane tifambe. Vanozoyeukika zvinoudzamu mukati meupenyu, mukati mendima dzeupenyu kuti ndakambofunda. Saka iwewe kana uine zvaunogona, dzidzisa mumwe, batsira mumwe, iwe obvuma kubatsirika, obvuma kuvakikana. Ndakaona maimburidza nevamwe vanhu vane mukurumbira sana mukoma Oliver Mtukudzi, may his soul rest in peace. Nevamwewo vakadaro sei zvakanaka kubatana nevamwe nyanzvi dzinogona. Imi mune unyanzvi hwenyu hwekuti munogona kungoti aiwa ndega ndinozvigona izvi. Ya, sekutaura kwandamboita paipai kuti mabhuku ane mamasuwa anovhura, chipo chine mamasuwa achinovhura. Saka kuzoridza kwandakazoitana naMutukudzi chipo chanchangozarurawo mamasuwa, nekuti kushanda kwatingaita naMutukudzi kwakavhura masuwa akawandisa, zvokuti even studio iri kundichengeta akaunti yakatanga kundichengeta from kubvira 2007 kusvika nanhasi, yakaendesa vana kuchikoro, istudio yandakatenga ndichishanda navaMutukudzi. Saka kuvhurika kwangu kwakuitawo mamasuwa kuburikidza nechipo, ende semunhu anga agara ari munhu anohaiwa pamarecordings, hazvinondinetsa futi kudzidza nokushanda mustudio. Nekushanda naMutukudzi wacho, because pane airidza gitare ikoko kanga arwara, ainzi Pilar Dube. Saka pane mashows aifanirwa kutoitwa emergency. Saka vanhu vese vange vati tsvagai munhu anonzi Mono, tsvagai munhu anonzi Mono. Saka ivo vaMutukudzi vangu vambondiona kuPrince Edward School ndichidzidzisa ikoko, because vangu vaisweta, pane zvangu vaisweta nechikoro. Then bva ndoona chidzidzisa vana music yavo. Then bva vanzwa kunzi tsvagai munhu anonzi Mono. Saka pavakandiona kwanga vasingazivi zita. Saka ivo vaiti tikashaya ticha kuPrince Edward where tozotsvaga Mono. Saka wanikwe munhu achanga ari munhu mumwe chete. Ndosaka ichinzi it's a small world, tikavereka chirungu, nyika diki nyika iye zvinoreva kunge dunhu rimwe chete. Saka pazita renyu rekuti Mono iri rinofanira kunge riri remadunhurirwa, riine chikonzero, makaripirwei imi muchinzi Clive? Ndiri kuchikoro ndaifarira, even namanje ndofarira mhotsi, madreadlocks. Kungodei nezvindakura saka bvudzi richamera. Kana kuti maakuda nyama, noti vanhu vazhinji kavakangona munhu aine mhotsi vanobva vangofunga kuti rasta aenda saka ndandine mhotsi imwe chete, dreadlock. Saka munongozvati pachirungu kaMono zvinoti imwe, saka rainzi Mono dreadlock. Ndiri kuchikoro, saka panenda kuchikoro ndairivhara ndoisa mukaafro kandandinako. Saka 1989 ndairidza nechimwe chikwata chainzi Chucks Brothers, tichiridza neimwe ainzi Admire Kasenga. Akazenga tanga chikwata chainzi Ngosimbi Crew. Saka iye ndiye akazonipa zita rekuti Mono, achingotambo zvake ngoti aiwa Mono chichi nenyaya yakabvudzikako. Saka tangofunga kuti richangopfuura nyamba
ndiri kuona muri kutovaka kana mamwe mazwi kuti monolized tova tangoziva kuti rabrandi renyu iroro ramunoita izvozvo. Ndiri kuona kuti kustudio kwenyuku munoita marecordings nevanhu vakasiyana-siyana. Tinoziva kuti munotora vese. Pane vamwe mbuya vandakatomboona venyika dzimo vananga ndichikubvunzai tisati apa mhepo pai vakauyawo mukaita. Munosarudza sei vanhu kana kuti vanokusarudzai sei kuti vauye kuzoshandira kustudio kwenyu? Mashandiro akuitika mazuva ano asiyana nenguva dzanagirama records dzemarecord labels dzekuti maproducer ndo aitoenda kutonotsvaga vanhu vanogona mauya navo kustudio. Izvi nezvekushifta kwakaita zvinhu pakapinda yatinoti digitalization pipe, zvinhu zvakabva zvachinja. Saka izvi nezvo vanhu ndo vanototsvaga producer, maartist ndo vanototsvaga producer. Saka kuti uzotsvagiwe manje ndopai panopinda nyaya dzeprofessionalism, nyaya dzekuti vanhu vanonga vachiziva kuti kwakati uko kunobatiwa nguva, kwakati uko havaite zvakati. Saka vanhu nongoudzana kwavanoita kwavanotoziva kuti ukaenda kwamono kana dziri 10 o'clock ukasvika na10:30 unogona kunzi session yakanzurwa, dzokera hako kumba. Ndizvozvo chaizvo. Uya wakadhakwa unogona kunzi dzokera hako kumba, kuno hatishandi takadhakwa. Saka nongoziva kuti shoko rinofamba. Saka vanhu vese vakutoziva kuti kana uchinoshanda kwamono basa rikanzi riri kupera musi wakati rinopera musi iwoyo zvishuwa. Saka ndozviri kuita kuti vanhu vapota vachiuya makorokoto nekashandiro kakadaro, nekuti kashandiro ikakwaka keshoko rechirungu ravataura kekuti professionalism kwaye zvakanyatsoti twasu ndo zvatiri kutadza mune mamwe mabasa. Iyoyo professionalism ikangosiyana ikangosekesa rinopedzisira rabasa rinenge rekutamba redambe, kana rinopedzisira rakunge basa rembodza risingabudirire kuita zvakanaka. Ndinoziva kuti kune vakomana vechidiki vari kuita nyaya idzodzi dzekuridza magitare nechi. Imimi mati makashanda zvikuru kuchenesa zita rekumagitare, kuchenesa zita rekumimhanzi kuti ibasawo indima yakazvikwanira. Asi vamwe vanotaura kuti iva vakomana ava vanoimba ndo vanhu vari kufambisa nyaya yemadrugs. Ndoziva kuti hachigoni kunge chiri chokwadi. Mungati kudini? Nokuti vanoti vamwe vacho vanotora izvozvo kuti vagone kuimba nguva yakareba, vagone kutamba nguva yakareba, kunge vawane chinovatekenyedza. Ichokwadi here? Hapana dziva risina chura. Kwese nyange mukaedza kuchenesa zvakaita sei hapashayikwa vamwe vanongouya vachingoskodira madhaka zvakare. Ende kuri kwedu mumagitare pane kamwe kakutenda kane vanhu kekufunga kuti pastage hapakwirwe kana usina chawamwa, usina chawaputa. Asi tikada kutarisa vanhu vakaita saOliver Mtukudzi haamwe, angasingamwe kana kuputa, Wingid haamwe kana kuputa, Lucky Dube angasingamwe kana kuputa, but vanhu vese ava pastage vainatsogona kupefoma. Saka nyaya yekafungiro ikako kekufunga kuti unatsopefoma pastage unofanirwa kuve wakabatwa nechimwe chinhu, ndo zvimwe zvinokonzera kuti vamwe vapinde mumadrugs. Asi tiri pamadrugs ipapapo ndakambotaura nemwe munin'ina wangu akazvisiya. Aitaura kuti hanzi kuti dambudziko racho rinatsosorovhewa, rinatsogadziriswa, panoda kudzokera padzinde racho chaipo because pamwe pacho tiri kunetsana nemashizha tichisiya mudzi wacho chaiwo. Nokuti kumudzi uku ndo kune kuine dambudziko pakanatsotsvakiridzwa kumudzi kwacho ikoko. Nokuti aitaura kuti hanzi kupinda kwakaita aitoita zvekutopiwa mahara. Because vane kastrategy kavanoshandisa kudhodza vanhu, kunge kakukubhabhatidza. Hanzi unotanga kutopiwa mahara unza. Saka semuimbi vanoziva kuti semuimbi unenge wakatariswa nevanhu vakawanda ende vanenge vachidzidza kwauri. Saka munhu akaita mbiri akanzi ndiye ningi ari kutaurwa akaonekwa achiita zvaari kuita vanhu vanokopa even nezvakashata zvaanoita. Saka aitaura kuti akatanga achitopiwa mahara. Saka vacho vari kupa vanhu mahara ivavo vari kukwezvera vanhu ivavo ndo vacho vanenge vaida kudzikwa pasi pacho vonatsofushunura kuti ndevapi. Ndizvozvo mashoko akanaka amuri kutaura kuti hatidi kungotaura nyaya yepamadrugs tiri pamusoro. Iwo madrugs anombopinda sei munhu? Iwo madrugs anombosvikira kumba kwani? Ari kumboendeswa nani kwaari kuenda ikoko? Herojira kufuka kana kuwarira vadikani? Nekuti mukuru wenyika ino, president, vakataura kuti munhu wese ari pabasa rokuona kuti nyaya iyi yaparadzwa.
saka iwewo kwauri ikoko nekwatiri nekwavari wese anenge angoona nyaya iyoyo ngaibudiswe pachena, nekuti iri kuuraya vana vedu, iri kuuraya vabereki, iri kuuraya nyika kuti tifambire pamberi. Munofungei nenyaya yesocial media vamukundu? Nokuti social media ndinogara kubvunza mubvunzo inoita sebanga ramwenyi rinocheka nokuviri, kumwe kunocheka zvakanaka, kumwe kunocheka zvakaipa. Ndoda kuti mutudze zvamunofunga kuti yakanakira nezvayakaipira. Social media sezvakangoita mateknoloji ese akauya ine zvayakanakira nezvayakashatira. Saka sekutaura kwamamboita kuti zviri kumunhu kufuka kana kuwarira. Ukada kushambadza ubenzi hwako mukana wacho uripo wakakura, vanhu vese utonatsokuti zvisho munhu ibenzi teifunga kuti munhu kwaye, asi ukada kushambadzawo kugona kwako, ukada kushambadzawo basa rako, nokuti tikatarisa kune isu vanhu vakaita sesu kuti tinoridza magitari, tinoshanda kugotsi kwevanhu vane mbiri, makore esaita tisikatozivikanwa, hapana kana angaitori nebasa zvokuti pandiri panapa ndakaridza maalbums anopfuura 1000. Akawanda. Hapana munhu aitomboziva kuti ndakaridza. Asi nenyaya yesocial media ndotomboita mamapodcast anoratidza vanhu kuti ndindakaridza pamaindi ripape, ndindakaridza tozeza baba yamutukudzi, ndindakaridza yafungisa yakati. Saka ndiri kushandisa social media iyoyo kuzvishambadza, asi mumwe munhu ari kushandisa social media iyoyo kuzvifumura. Saka zviri kwauri kuti uda kuzvishambadza here, uda kushambadza basa rako here, kana kuti uda kufumura unhu hwako wonyadzisa dzinza rese. Maitsanangura matsananguriro ari enzira yawo akanaka ekuti munhu wega wega unobva watozvitongesa. Vati social media inouya neruviri baba mukundu, kuti rimwe divi inokufumura nedzinza rako rese nekwakaraswa rukovhute rwako pawakazvarwa, rimwe divi rinokusumudzira mumabhizinesi, mumabasa nekukuvaka nedzinza rako. Saka sarudzo ndeyako, iwe unodei, unoda kuitei nesocial media, unoda kuita mbiri yei pasocial media, zviri kwauri kufuka kana kuwarira. Ndaona mavhidhios enyu akawanda andaiteerera ndichidini, ndakaona muchiedzera kana kuti muchidini kuridza gitare renyu panziyo dzechimurenga, panziyo dzemachechi, panziyo dzekufara, dzejocho, dzejiti. Zvinofamba sei? Chimwe chakanakira social media futi kuti pane zvimwe zvinoitwa kunge zvisina basa asi zvine basa. Saka paindoitwa kunge ndiri kutamba but ndiri kutomaketa studio futi, ndiri kutomaketa futi maskills angu asi ndichingoentertaina vanhu. Because pane mwe akatombondibvunza akati kunotambisire nguva uchiisa magitare pamusic ungokanda pasocial media zvongopera zvakadaro. Ndati chiri kutoita kuti vanhu vatoramba uchiuya kustudio kwangu ndo chimwe chacho ichochi. Saka inzira yekuentertaina vanhu. Munongoziva kuti zvinongoitika zvangofanana nemabasa kana enyu emedia ekuti munhu anogona kuti muri ngointerviewa vanhu mahara, vanhu ngobuda patv mahara, but zvine zvitori zvazvinobatsira. Saka ndo zvakangofanana izvo kuti paipa nechitoshambadza bhizinesi, ende pamusoro pazvo zvine kakurodza kana zvinondiita pfungwa, nekuti rangarira kuti munhu anenge aimba pasina magitari, ende imwe music yacho music isati yatomboiswa magitari like yemapostori yayo, haisati yamboiswa magitari kana kumashure. Ndakaiona makaitsemura. Saka semunhu akastada inonzi musicology kuchikoro, ndakutanga unatsoipatsanura unatsoongorora kuti oraita haisati yamboiswa magitari, asi haina time signature here, inayo, haina tempo here, inayo, haina groove here, riripo. Saka groove racho riri papi, tempo yacho iri papi, ndo ndatanga kuzviburitsa muzviridzwa manje. Saka zvimwe zvacho ndinozviita ndichitsanangura hukuru hweZimbabwean music, nokuti vazhinji vane kamukakutarisira pasi manzi emuZimbabwe vachiona kunge isingakwani mabhuku. Saka semunhu aenda kuchikoro manje ndauda kuburitsa pachena manje kuti manzi yemuno muZimbabwe itori music yakatodzidza, yakadzama. Ende chimwe chinhu chakandipa pfungwa idzodzo futi ndiye kuti pane pandikatanga kuteera zvesocial media stere kuvana YouTube vayo, ndikaendapo ndoona vekudRC vari kuratidza hukuru hwemusic yekudRC, vekuamerica vazere, vekusouth africa vazere, but yemuZimbabwe pambasina. Saka ndo zvakandipa kamukapfungwa kekuti ndoda kushambadzawo nyika yangu. Saka zvinangwa zvacho zvakasiyana, zvimwe zvacho ndezvokuda kusimudzira music yemuno muZimbabwe. Ende zvakatobatsira kuti gore ra2018 ndakatozoshedzwa kuMichigan University
kuya kusikodzidzisa gitari remuzimbabwe. Handiti muri kuona kuti zviri kutisumudza izvozvo adiwa tarire. Kana uchinge waita chimwe chinhu zvifunge, ofunga nyika yako, ofunga vakapoteredza kuti ko nyika yedu tinoitira chii. Vamukundu ndinoda kukutendai chaizvo nebasa ramuri kuita, asi chikumbiro changu ndechekuti kana madzokera kumba munotikwenyera gitari renyu, munotikwenyera, handiti tataura zvesocial media mobva matikandira, nekuti ndanga ndichida kuti mukwenye gitari nhasi asi hamunai. Ndinoda kukukorokodzai nezvamuri kuita, chikoro chenyu, kudzidzisa, kuita sei. Mwari varambe vachingokuwedzerai. Studio yenyu ngaivandudze vakawanda. Ndinokutendai nehurukuro ino yataita pano yekurakidza kuti kuimba, kuridza magitari ibasa, indima rinotochengeta mhuri nekusumudzira nyika yedu. Vadikani munongozviziva kana taita zvinoendeka zvikuru sei tina Mono Clive Mukundu. Tinobva taitwa Monolize ka chiringazuva chiya chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigoni kupeta chirongwa tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vachipa masaisai ekuti tigone kukurukura nyaya nedandemutande zvaendeka. My Samba Show is powered by Dandemutande. Chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.